Queen Tatalicious rakunza zvinonyatsovamirira zvakanaka kuSweden kwavari uko, and she has lost a lot of weight. Pane tsamba iri panapa yalika iri kunzi yakanyorwa naiye Queen. Let me just read it. Hence, to whom it may concern. I, Tatalicious Karigambe Sandberg, I'm writing this letter to share something very personal and difficult. I've been battling depression for some time now. It has been a silent struggle that affected my mental, emotional, and physical health. The depression has caused me to lose a significant amount of weight. I lost my appetite, my energy, and my will to take care of myself. This journey has been painful and exhausting. On top of that, I've also been diagnosed with lung cancer. This news has been devastating, but I'm trying to stay strong and face it one day at a time. I'm sharing this not for sympathy, but for understanding. I appreciate your support, kindness, and respect for my privacy as I focus on healing and treatment. Thank you, Tatalicious Karigambe Sandberg. Hamena kuti chokwadi here kana kuti chii, but tsamba iyi iri kungotenderera iri kungonzi tsamba yaQueen ene mukada kuzvitarisawo Queen mazuva ano vadzikira vatidzikirei so ivo vakati vari patreatment vari kumwa I think vakati Ozempic or Mounjaro vakati chiko Queen. Can somebody remind me kana makambosangana nezvavakataura about weight loss, because a lot of people were like, you have lost weight, and she said she's on something, weight loss something. And even my current pictures, one of my videos, people have been actually saying Queen Mawonda. And then we are bumping into this letter that said news, Hansi, depression and lung cancer. Ndo inenge cancer way. I just hope it's not true. Problem imwe depression, I think it's because Tatalicious is more than like 10 years asina kuona mhuri yekumba kwavo, and it can depress. Kana usina kuona family for a long, ndakatombogara nguva yeCovid yaka I was locked down somewhere and ndakagara 3 years ndisina kuona vanhu kumba, and I was so depressed. I don't want to lie, it was like I don't know. No, 3 years now. I think it was like 2 years. Zakandi affect and snakuona family. And I don't want to lie to you. I was very depressed. I couldn't wait. Kunoona vanhu. I couldn't wait to see my family after so much time. What momuna anoita 10 years asina kuona family, it's something else. And unogona kunge uchita kunge uri right ka wotozoona kuti aiwa you were not okay. Ende kuti ubve pane vanhu futi pane family wakuenda somewhere, you feel like no, you would want to spend more time ne family if you were away for a long time. Ende Tatalicious kuti adzoke munomu munongoziyawo maconditions ari munomu nesexuality yake kuti zvinenge zvirema, pla futi munhu ajaira kugara kunze kwenyika kuEurope wozouya munomu mahwani chaiwo. And I just hope she will recover from depression, she would recover. And mukada kuzvitarisa kuti hasi kuonekera mazuva ano Tatalicious just went off social media zvekuti zvakatishokawo kuti what really happened. But ndofunga munhu anenge achifighta ma-silent battles mamwe asingakwanise kudisclose kune vanhu. Pane pamwe pekuti unenge uchiti aiwa inini nyaya dzangu ndinouya nadzo ndega, but pane pamwe pekuti unotozoremerwa nekuuya nenyaya dzako dzacho, especially when it concerned health. Haasati ambona mwana wake. She went through divorce alone. She lost imba yaya. She lost money, basa. She had to start all over again after she was deported. Pipe, we should remember. So with that, she faced a lot of things, Queen. Sexuality yake zvese, and at some point she confessed to using drugs. Nezvimakomana zvake zvinenge zvimanyaupe zvaifamba nazvo zvimadrugs. Aishandisa nawo. She was using my drugs, but she was using very limited, ndo zvaitaura, but my drugs you end up just being hooked up chet ndo zvinozonetsa. But at some point she was using drugs, and ukatoona wakushandisa madrugs, in most cases you are depressed, mentally you are not okay. So I think kuti zvineka chokwadi mukati zvineka uchi amen. And semunhu ari patreatment futi HIV pamwe zvinombomustressa zvinombomuita sei, although zvake she accepted, I think she accepted a long time ago.
zvinhu zvakwini zvinonetsa kunzwisisa. Kwini munhu iwowo kutoti anogona kukuudzai zvimwe zvinhu ka iye kusera achiita zvimwe zvinhu, saka shes unpredictable. Munhu iwowo kuti ka Queen ane like ameno character yake isinganyatsokunzwisisike. Handizive vanonyatsomunzwisisa Queen, but sometimes she is so hard to understand. Ende kwada tasa zvanga zvimbori naQueen kudhara bhodhi yavo iyaya ndezvavava Queen vaonda sure, but pane pamwe panga zvanga zvakusaita bhodhi yavo imwe so pavaigara mumanshoni yavo iyaya aya zvanga visingaite paya. Mbva vazotangawo kuitawo maweight loss aya mazuva ano vanenge vanga vane kabhodhi kari nani, but vanenge vanga vakudzikira stereke. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Wasara subscriber, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video. Road to 50,000. We are almost at 50 now, so if you haven't subscribed, please do like, comment, and also share.